Muri Zimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muinini wenyu Manass mwana kwaChibanda. Ndofunga nyaya iri kutenderera mumastreet esocial media muri kuiziva nyaya yekuNAIZA BOOM. So muzuva ranhasi tatirega tishanyire isisu actress Netsai tinzwe kuti zvakamira sei actress makadi. Tripedu makadiwo. Aiwa tinofara. Actress ndoziva kuti munozikana zvikuru sa neruzhinji rweZimbabwe nevamwe vari kunze. Asi nekuda kwekuti panapa masvika panapa kari kekutanga, mungatanga here kuzivisa vanhu kuti anonzi Netsai ndiani? Pakanaka. Alright. Netsai Ndini. Ndinonzi Enlight Musira. Ndapindura nditi. Aiwa mapindura ndizvo. Alright. Zvekuacta izvi makazvitanga rini? Acting ndakatanga kudhara. Asi kuNAIZA BOOM ndakazotanga muna 2019. Saka togona kuti gore rino rari 5. Muri kuNAIZA BOOM. Alright. Pano patoda kuti ndazonzwisisa tisati tapinde iri munyaya iri kunetsa mazuva anei. Imimi muchienda kuNAIZA muchitanga kushanda neNAIZA BOOM, maishanda muri zvakamira sei? Nenge mune mashezi here kana kuti maitowe mushandiwo? Ndandisina mashezi, ndaingovewo mushandi, ndaingoshandawo nevamwe tichishanda pamwe chete. Okay. Right. Pane nhau iri kunetsa iri kunzi kuna vamwe vanhu vaisabhadharwa mari inogutsa. Hameno kuti imimi muri kurutivi ripiwo? Ipapo hapo ndizvozvo zvechokwadi. Kungoti chete vanhu takasiyana. Ndikaonawo yandiri kupiwa iyi kuti haisi kundikwanira, zvinhu zvangu hazvisi kuenderana, ndokwanisa kungosudurukawo. Asi vamwe vanogona kunge vachiitirwa navo zvavo, but inini haina kundiitira, ndosaka ndakangoti rega ndisuduruke because hazvisi kubhalansa kusaidi kwangu. Alright. Pane panoda kuti ndinazonzwisisa. Muchipinda basa imimika, makanyorerana here agreement yekuti salary yenyu yakamira so every month? Kana kuti makangoita zveverbal? Kutaura chokwadi ndikati pane patakanyorerana tikataurirana kuti salary yenyu imari yakati neyakati neyakati. Hapana, handidi kunyepa. Maingoita zvechiboy? Mazuva ndakatopinda inini kutaura chokwadi taingonzo hakuna mari ende ndo language yevanhu vese vemuZimbabwe taingobhilivhawo kuti hazvina mari ende hazvina mari. So ndo zvakambondisustaina for my years ese ndingoti hazvina mari, but then izvinezvi ndakuona kuti zvinhu hazvisi kunyatsondiitira. So pekutanga maingozviitawo zvinhu zvekuti muda kungotsvagawo maybe pamwe muda kushandisawo talent renyu kana kuti aiwa kutozonyatsotanga kakutaura chokwadi ndaimbovawo nekubasa kwandaiendawo zvangu kwandaishanda, but then nenyaya yelockdown zvinhu zvakabva zvambomira zvakawanda, saka ndakabva ndangoona kuti regai ndimbofanira kungoendawo kundichifanoita sei, ndichifanovaraidza nguva because madays aya aitobowa, ndifuna munyatsozisiya. Okay. Ko ndezvipi zvinhu zvamakaachivha imimi kushanda kwamakaita neNAIZA BOOM pamakore ese amataura? Kutaura chokwadi ndakaachivha zvakawanda. Zvimwe tingati hedu tingati hedu kunhonga zvakawanda, kana kutanga kutsvagirana nyaya kuti nhinge akazodai, karekta yanhinge ikazoti uyo akazodai. Kwandiri hangu zvese izvozvo I don't think kuti zvine basa stereki. Chakakosha ndechekuti kungozivisawo vamwe mafanzi angu, vanhu vari very loyal, kuti vazongozivawo kuti aiwa kubva kwandakaita hakusi kuti ndaitadzirwa zvakanyanya kana kuti chii, but kuti mari yandiri kuwana kuti hazisi kunyatsondibhalansira kusaidi kwangu. So mukushanda kwese handingada hangu kunyepa. Ndakadzidza zvakawanda, ndakadzidza acting yachona, ndine maprojects akawanda ndakaita, ndakakwanisa kutengerwawo motikari kubasa kwedu. So handingamboshora, ndongotenda kuti at least haiwa ipapo ndine something more chandinoti ichi chakabatika, kuzongopesanawo nekuti zvinhu zvangu hazvisi kunyatsondifambira. Saka ndangoti rega ndimbosiyawo ndimboona kuti ndingaite sei noupenyu kuti zvinhu zvangu zviite. Alright. Tiri panhau yemotikari pane zvandinoda kuti ndinatsonzwisisa. According neinformation yandakanzwawo kuti nhau yemotikari is like maita maround yekuti nhenga anotengerwa, moshanda this month kotengerwa John, moshanda next month kotengerwa Peter, moshanda next month kotengerwa Chimuti, right? Kusvika mese mapera. Imi makaitawo chinhambani kutengerwa motikari?
kutaura chokadika mwari achandiwandira nyasha ndakatanga kutengerwa motikari chaitombowo chishamiso nokuti ini ndaitotarisira kuti pamwe kuchauya mari kana kuti kuna sponsor rida kuuya da kutiendesa samwe, but then ndakatozvishamisika ndichiwana motikari sekutsanangura kwamaita nekunzwa kwamaita shishuwa ndizvozvo maraundi ekutengerana motikariwo ini ndakatanga. I think so far pane 6 vamwe vachatera. Saka maifairwa nadirector Mema papers amaitwa na director kwakatanga hivi. Aiwa kana takatongonyora manumbers muboxiwo ndinotakaita like. Alright. But anyway apasipo vengi pane nyaya yangu. Okay. Vanhu vakapera here kutengerwa dzimotikari kuna NAIZA BOOM? Vanhu vanga vasati vatengerwa vese. Alright. Sekuziva kwenyimi vangani vanhu vasati vatengerwa dzimotikari? Alright. Kunoti ivo director, koti dafu, koti senzeni, koti vovo. Kozi vanhu ava manumbers avo aive kwekupedzisira. Alright. Aiwa manatsogona. Alright. Sezvo kutengerana dzimotikari uku inge iri round, inge iri mari kuti mese maishanda as a group uvo matengera munhu 1. Zvareva kuti munhu wese acontribute pakutengwa kwemotikari iyoyo. Ndizvozvo. Next car moshanda as a group motengera munhu 1. Right. Imimi makabuda basa. Kuna munhu asati watengerwa dzimotikari. Imimi vakashanda kuti imimi mutengerwe dzimotikari. Asi imimi mabuda wasati watengerwa dzimotikari. Ameno munoda kuti kudini papo zvazofamba sei? Ndozotoda kuti tinazonzwisisawo. Zvangandisi kutonga vatoda kuti tinzwisisewo. Akutora chokwadi izvozvo zvinenge zvisati zvanyatso, in fact zvasina kunyatsopinda mupfungwa dzangu hangu zvekuti ndichafunga kuti ko vamwe vasina vachaita sei. Ndikati unenge wakutarisa zviri paground kuti alright fine, ndikada kuti rege ndishingirire, but inini zvinhu zvangu hazvisi kunyatsoendeka, ndozvifambisa sei. Saka handiziva hangu kuti vachazobatsiranawo sei. Chero vakati tiuye tibatsiranewo tivashandirewo, it's fine. Vanhu sina motikari dzachona, that I would do. But in terms of kuramba ndiriko ndichishanda semember eko apari kunditiremerei because sekutara kwandamboita asi kunyatsondibalance. Ipapo ndopanzwisisa hangu, but inini hangu sikutonga hangu ndinomuonera hangu to be honest panenge pasina kunatsoti JK sezvo kuti right pano mwasati watengerwa motikari. Let's be honest. Ameno kuti vanhu angani 4 or 5. For example, motikari dzavo dzotadza kuzotengwa. Asi mimi wakakontribute kutengwa kwemotikari yenyu. Hamuoni here kuti zvinogona kuzocreate ameno kawo enmity kuti uyu akatengerwa motikari asati ndatengerwa akabva asiya basa. Zvinenge zvakadii kuti imimi sezvo imi basa musashande henyu but mogara as a family sekutangwa makaita mogadzirisa nhau yedzimotikari iyoyo mozoita yenyu kana move on kana chichichi. Ameno mafungiro angu. Aiwa zviri right nemhaka yekuti izvozvo kutaura chikwani ndasina kumbonyatsozvifunga hangu. Pari panyaya dzekuti tinokwanisa kunyatsotaura takambosama hedu kutaura kakati one day, but pamwe pachona sekuti tese tiri vanhu venyama kazhinji munhu unotarisa chitanda chiri muziso memumwe asi chakwawo chiona. Ini ndenge ndichimhanya kutarisa kuti ari kundidai, but pamwe iye anongashoona kuti Netsai ari kudai. Saka zvinhu zvinoita sei zvinowanikwa zvinoitika. Pari ipapo sekutaura kwamaita zvinenge zvakutongoda kuti kana vachikwanisa havo vanenge vakungotiudzawo kuti isusu tiri kuda kuti titengerwewo motikari dzedu, saka imimi kana muchikwanisawo batikirai pakati because inini handingamborwadziwa because vanhu vakawanda, in fact vese taishanda as a family handiti vakacontributewo pakuti ndive neyangu. Saka handifunge kuti ndingazorwadziwe zvekuti ndingati inini handisi kuda muzozvionera nemhaka yekuti ndingada kunyatsotarisa. Takashanda makore akawanda tese. Yeah, that's true. That's being a family. Handiti takaitirana zvakawanda. Unongoziva hakuna musha usina zvawo. Tinasi uya anomuka akadai but life goes on. Handiti. Yeah, that's true. So handiziva hangu kuti pachashandiswawo means ipi. Kana vari willing kuti tibatsirane kuti vaita havo zvemotikari. Ini hangu ndakazvimirira kusazivawo vamwe. Ini ndakazvimirira I can. Alright, masiya imimi tadaita chipesa nhau yedu hamusiko kuna NAIZA BOOM. Zvareva here kutoti matogara hamuchaite zveacting kana kuti zvakamira sei maonero enyu yaya?
zviti handisiye manje because kwandiri nawo handina kutanga ndiri mazviri handiti but zvinhu zvakazouya ndikatozoona kuti inini zvinhu izvi ndo zvandoda manje izvi. Yes, ndakasangana nevamwe vanoti vanenge vasingakufarira kuti yagona akazodai, but at the end of the day unotoona kuti somehow they are pushing you. Kwozoitawo vanhu vekuti they are very loyal, they love you. Chero ukanzi wabuda uchiita sei uchidii, chero ukanzi hausi kugona, they love you like that. Saka handingazombodzikisire vanhu ivavo ndovasiya vakadaro. Ndicharamba ndichizviita cause kwandiri yatovakaria. Alright. Jarama muzviita nyasi musiri kunaiza bhumani kumwe kwamuri. Sure mene maka kuti ukoko pane tisiri kunyatsongondiitirawo munhu unongochida kurarama ndinoziya. Okay. So far mune ma social media handles yenyu just in case kuno munhu anogona ndase anenge achikufarai muri kunaiza boom. But nekubuda kwamaita kunaiza boom. Anogona daita saida kuti kufollowai. Akana munawo ayo mukana ndiwo kuti muendese mupa vanhu ma social media handles yenyu kana uchida kupa vanhu phone number dzenyu zvakare, it's up to you. Munogona kuvapa phone number dzenyu, but varume panapa pachibanda media vakavapa number dzenyu manjika vanotomboya ne I love you. Tinoda kutombo kuchepereza unogona kusondwa zvekusondwa zvezvi. So zviri kwamuri kuti muite sei? Shoko raMwari rinotidana naye, saka kudanana hakuna kushata. Zvinozongosiyana kuti kudanana kwacho kuri palevel. Ndakatongozviita izvo. Ini ndiri blogger journalist. Unoona vanhu vanokusona kudai so. Kudai so haurare. Vanongotisona vachida kukufarira kukuappreciate. Ini hangu handisi kuziva hangu kuti makaroorwa namuna kuroorwa. Saka kana makaroorwa makapa nhamba dzenyoka, we are giving it on risk. Kana musina muri pakutsvaga aiwa mukana ndiwo kuti ndese mupe vanhu nhamba dzenyu. Handitika. Aiwa pakutsvaga ngwa ndisi saka tichambomira pakupa nhamba apa. Hangu kutsvaga ore saka makawanikwa. Vanogona kutori munhu ari kutotatirwa nemi kataura chikwa ndimaka. Aiwa zvekuroorwa satasi wandinaye yangu. Aiwa handizvozvo. Alright, toenda pamubvunzo wenyu wamabvunza wema-social media handles what. Ndinayo yandaive nayo. But yanga yakavhurwa na-director vangu NAIZA. So I don't know hangu kuti tichafambisa sei sevanhu vane tension so far. But inini shure yangu ndekungoti zvinhu zvizongogadziriswa, vanhu vazongotaurirana. Chero uchienda kwaunoenda unoenda mune zvakanaka. Zvekutanga kuti uyu akazoti character what. At the end of the day uchauraya career yangu ndichauraya yako. Aiwa mashoko makuru. Handiti maona manje. So zvinhu zvikaitwa mune zvakanaka tikataurirana. Akakwanisawo kundipawo page rangu rairana rakanzi Netsai NAIZA BOOM films. I think mafans angu ndenge ndichipindura ndega because kutaura kuno handitozivi kuti vanhu vanoisa ma-message ndanana handisiri ndinorirana. Right, ayo ndonga director weNAIZA BOOM uri kuzvinzwa. Anofunga wazvitaurira vega, handingadi kuita sei kuti ndizotsanangure zvakawanda handitika. Kutandira kunge tichita panapa tina Netsai actress wekuNAIZA BOOM uyo wakaita mukurumbira nanhasi vachine mukurumbira vakabudawo kuNAIZA BOOM kuti vaite se vai vanozvitangirawo kuita zvinhu zvavo. Hapana chakamboshata, hama dzadiwa kuti kana uchinge ushanda pabasawo usiye basa unotangawo zvinhu zvako handitika. Anokuoneka ine mufaro ndiManass mwana wekwachibanda pari zvinhu ndotisarai zvakanaka.